ndisi ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzakaswera dzichitendera muvhiki rino. Ndakaona mwana unonzi Hamani. Hanzi kuti ndodo watoti Hamani pamatanda ake here kana kuti ndoti chii. Asi uyu mukomana anonzi Hamani chikomana chidoko chiri kuimbawo chinoimba zvinonakidza atidi kuranhema chakanaka mukaka urungi kana munhu achigona anogona. Ndopandotangira ipapo. Hamani uyu wakabudisa murekodzi wake achiita zvaanenge achiita izvozvo kunge karumba kunge kachi zvinonakidza. Niwe chili sport ndo vanenge ari kufambidzana navo achishandidzana navo zvakare. Asi pakabuda Hamani apa vanhu vakatanga kuita macomparison and comparisons and contrast pakati paHamani nemwana waJahPrayzah mukombe. Ndo zvandinokwanisa kutaura. Nhau iyi haisi kufadza vamwe, iri kufadza vamwe zvakare. Ndo zvandinokwanisa kutaura. Chege ndidi pekuti statement ratonyorwa pana naBhutilazi vakati last time Knox paakabudisa mukati Knox Guni anokundwa izvozvi wezera rake mwana waJah abudisa makuti why comparing tiitirei mushe hatikangamwe imi well done chili sport apo pane talent dai mufana uyu atombodzidziso vamwe vakuru vane discord rinouraya murwere ari muri chipatara vapfana vakuimba ava but wechili sport uyu ma1 tochibva ipo tenda pane vechi vekuzimusilevha wati the mutukudzi and mapfumo of the next generation ndobva vaisa caption yavo zvavo. Vamwe ndiwo kudanzira vakati vatosvika nekudarika vana bhudhimudu wavo nekuda kwe kana vamwe musadero vedwe mapedza masports. It's funny how grown ups hate on kids nevamwe wavo. Imagine vanhu vakuru ndiwo vakutoita compare and comparison but caption yati mutukudzi namapfumo ndio zvavataura. Tikati hazvina kushata. Mumwe anotukirwa baba akazvireka gore rimwe, which I find disgusting among Zim people. If it was JC's child, everyone would have praised and he or she. Please don't compare mwana wa musician na musician. Vamwe vadira ndisi kuti zvorevei. Mukudzeika vamwe vangu vadero kati uyu mukudzeiwo anonzani Hamani unogonawo kukunda mukudzei. Vamwe vakati zvese vanongogona vasiye vakadero mukubvisa igo yevana. Vamwe vakati rasta uyo anodawo more practice nevamwe, which is good. Anobva achipractice kusvika zvaita. Practice makes perfect. Zvikanzi nevamwe anzi mumwe anotukirwa baba wake akazvireka. Is this true? Zvikanzi vakureva uyu ana baba vane giraffe family. Tikati hadzisi nekuda kwei. Musada kujairira Hamani life. Siyai mukudzei ari kuzvitambira zvake nevamwewo avo. Vamwe vakati uyu waJP if you did not know his father hapana kana song yachoni inokundwa niyani neHamani tevamwewo avo. Vamwe ndokuti JP yaakapara ihombe handiti chero nevazukuru vekwamukombe vachatoifira iyoyo. Nekuda kwei. Vamwe vakati kukombera CD nekaseti here. Who are these kids? Vamwe havasi kutoziva kuti ndiva nani. Hambusi makuda kumujairira here Hamani. Ndivamwewo ava. Vamwe ndokuti MukudzeiJunior anogona asi anoda more practice. Vamwe ndokuti Muku akaita 1 million pa YouTube but you never said none about this. Vamwe vakati zvakare takanoona nenyaya yecuriosity. Mutukudzi akazoimba hip hop kupi kwachoni. Uku kuInstagram kwakachitawa izvi. Saka hatizozivi kuti zvichafamba sei. Vamwe vachidaro zvikanzi nevamwe imimika stop mwana waJah hapana maybe when you grow up anenge atase at the best and the practice makes perfect nevamwe avo. Zvikanzi ko imimi zvamuri kuita izvi you guys munoziva here kuti zvezera rake mwana uyu Junior mukombe akagona zvezera rake. Hemeniwo anogonawo but remember he is 4 years older than this young Mukudzei. Saka zvinogona kukanda kuti kuda pa 4 years older chigurukuro cheuyu unekera uyu nemakore akawanda chinenge chava better than chigurukuro cheuyu uchiri less than 4 years pane uyu mumwe wacho. Ndemumwe waisa argument yakadero ndatinambozvifunga kuti unokwanisa kuita comparison yakadero zvakare zvina kushata. Zvikanzi mozivawo here kuti Hamani wacho anonziwo mukombewo kana kuti anonziwo mukombe.
honaika ndo kwamukombe zvakare asi mabhizi kukuita comparison hazvina kushata. Vamwe ndokuti madirei kuita mwana waJP akombewe kudai it will hurt his baby ego and affect him. Nevamwe avo hazvina kushata. Vamwe vakati Herman unogona zvake, anga akawandisa macomments achona about this, saka ndoisira ipapo. Asi anozozvi kuti masentiments acho evanhu ari kubva pakuti havanyatsi kufarira JP here, saka vakuzviendesa kumwana wacho here, kana kuti inhau yekuti masentiments acho akutoti aiwa kana takuisa comparison yaJP mwana waJP naHerman wacho unogonwa kudarika mwana waJP. Asi tichiri ipapo wakati mayeza anoita kuti zvikonzerwe izvozvo. Uyo ari older mature, maybe voice rake, uyu achikuita zvizera rake zvakare, pazera rake akamiramira tiri kura nhema. Zvakangonaka zvakare, singe tingoona tiri kumatirisi zvatokwanisa kutaura. Tochibva ipapo toenda pane umwe murume unonzi, murume uyu hanzi chikomana chinotengesa maice cream chobatwa chichiita sei, chichiita mulambulusto kumunhu akarasha njere mumaraini. Kiko budhima mubatwa nemweya iwo nekuda kwei makakona kungoenda here kundotsvaga zvikadzi zvezvia zvinenge zvikangomiramira pamarekera pasi pemashedhi paya, pane kuti munobata ekera mumaraini muchasodere muchamatengesa sei maice cream macho nemandobata munhu wakarasha njere. Asiziviwo nekuda kwei. Vanhu vari kuda zvinhu zvokwadi, mukabva madero kusvika pakuenda pane munhu wakarasa njere here, musadero. Zvikanzi nevamwe zvakare wasvodedza munhu, wasvodedza kuti wairamba kubudiswa fesi yake. Saka ndikoziva kuti vhiki rineri inhau idzo dzemacrimes idzi. Tichiri ipapo zvakare, kune yekuMalawi yandakaona yakanzi got thieves caught and told a heavy license, kana kuti ndofunga vanonzi told. Vakabva vanzi imimi mabambudzira, and vakabazi mbudzi zimukwimba nembudzi, ndobva vantiisai tambo mukati mehuro umu, vakasungwa sure kumaokoko, ndobva vaichiisenga kutoita zvokuikera kudaiwo so yakadzira kudaiwo. Vedu vezimbudzi ziguriwo apa to make matters worse, mbudzi inenge yakade yatofa, meaning kuti vari kutekera mutumbi wakafa wembudzi apa inenge yaheavy. Vakatambura varume vari vaviri, vakatambura singamboiti vari ikoko kuMalawi, and hakwanisi kubata, hakwanisi kuita sei kuti uite sei. Vamwe vakamira vakatoungana, hazvina kushata. Tochibva ipapo toenda kune nhau yemudzimai uyu, asi kuti ndikati musikana yakati SlayQueen wakaenda kupati yabhuti Ginimbi. Wainanza kuti uri kunakidzwa zvikambo zvanzi akati this is the real Ginimbi, not vana bhuti Ginimbi vamunoziva vaya maitaura kuti hey wati. Iyi ndio yatinoti real Ginimbi. He is so handsome, he is so cute. Ndiani ndi sister asangachadza kuti vakabva kumhiri kwemakungwa zvanzi kuti ndikusaidi kumaplus 4 here, kumaplus 1, kumaplus 6 1, kana kuti kumaplus chi andina tizoti wangabva kupasi akasakwatira Miss Zimbabwe akati handi come let's go vakatenda achita to Ginimbi aingosekera ikodi ndibudi Ginimbi chikwira nemasteps vachinda vanoita to vachinda zvoti that's so nice for budi Ginimbi, he's so cute, very very cute. Zvikanzi kwete zvenyu zvamunotaura kuti uyu akashata uyu aita sei, vamwe vakati uyu unoudza kuti wanakirwa uyu zvisingaiti, nevamwe kumacomment section vainakizwa. Zvikanzi cuteness is in his pocket, I guess. Zvimwe zvamakutaura tichadi hachatauro zvedu, nevamwe vaidi vaitikomenta kumacomment section ukuko. Zvikanzi kufarisisa zvokwadi. Mumwe akati hatikuri vanhema, minister ku white party they will never invite us isusu. Akazvinyanya ka uyu neuyu, Kiniasi wacho aitosvotewa ndevamwe vaidero kumacomment section. Some people look nice from afar, but far from nice when they start talking. Nevamwe hanzi hakuna munhu ane dzogu senge yellow bone rakakura andikati handisi kuziva kuti wairewe chii. Zvikanzi vafara zvekuti hazvidi uribo nyakunzi wacho izvi vakozvakutora kuti zvanzimisa zvenyu zvokuti makashata zvezviya haana kumboshata. He is the real Ginimbi, he is cute. Satombotaura kuti wakashata, waitotaura Ginimbi ari pachosekera vaisekerera zvavo. Zvikanzi paya panonzi money is the root of evil, zvinosanganisira zvinhu zvakaita sezvizvizvi.
nevamwewo comment section. Ndakambozvitaura hangu ini, only few ladies vanoita sei vanomuramba. Akashata asati ataura newe. #money talks. It would end in 306. 306 handizivi hangu kuti iri 306 iripi. Kunaka kwemurume kuri mumbudu make, I understand her. Zvikanzi Ginimbi wakawanzirwa zvake kabisira. Vanhu vanotorasika njere zvokwadi kana vaona Ginimbi ushu. Fadza mutengi zvokwadi. 1202 will sponsor Hebs for a long time. Nevamwe vanozi kuti zvoreve izvozvo. Vamwe ndokuti I come yesterday. Fadza mutengi mugeo ndiwe wadi zvako iwe. Mufadze. Yellow bond rakateya mari apa. Fadza mutengi wehwahwa. Anga anoweko musikana uyu afadziwa zvisingamboiti. Vanhu vaidere kuma comment section. Kuseka kwebhei irika hakwakaoma zvokwadi. And he is killed. Do maroverwo avanoitwa ivava kana vasvika kuyekera kumandunga kwavada kutoka melamblasto. Ko kuseka kwacho hanzi kudii. Zvikanzi she must be arrested, this one. Her description of Kitu is a crime. Nevamwewo. Zvakaoma zvokwadi. Wauchinyengerera mari here iwe tikuziva zvedu. Vanhu vanovhunduka ka. Kati the girl from Temotari ndaseka zvangu apa Ginimbi ari kungoti mari yakanaka zvayo nevamwewo ava. Kufadza mutengi done 100%. Zvinhu zvekushupa zvokwadi zvinonetsa. Fesi yake iri mubhudu. Kudenga kure hanzi tinonyeba. Anyway, the truth shall be revealed one day. Nevamwewo ava. Kati hazvina kushata. Zvakangooma hazvo. Toenda pane imwe futi nhau yemurobho yakati kakanzi ma2 suspects vakati armed robho believed to be part of gang that had been terrorizing ma-residents in and around Belvedere in Harare. Vakasungwa on Monday night by members of the neighborhood watch community. Iyi yakabuda kuHerald iyi. Tochibvapo toenda pane imwe nhau yamufundisi vaibvisa shashiko kana kuti zvivhara shashiko, zvivhara sikarudzi, zvevadzimai, zvibhuruku zvemukati, vachizvivasipreya. Asi vabvisisa zvivhara shashiko musvondo. Wotoita video ichitotogwa vanhu vachitosipreyiwa vakadzi vachitoendera. Why? Even zvikanzi marriage yacho yanetsa vedu way. Why would you do that? Zvinonetsa hatizozivi. Vamwe vakadzi vari right here upstairs. Ungabva wabvisa shashiko dzako kuti usipreyiwe muchechi nemufundisi kudaro here. Why would you do that? Asi ndapoona kupata kwakadiro. Ko kuzoita sitedi vanhu vachitoita sei vachitoitwa zvavari kuitwa izvi. Ladies, carry your brains with you. Kupusiswa musadero mani. Uriwe uchekwe zvikira zvako izvozvo nemunhu achikuita zvaari kukuita. What kind of prayer is this? Hakuna prayer yakadero. Ndo daylight zobha riri kuitwa kuvadzimai iyi. Ndo zvandakaona hangu kuchi kumacomments ikoko pamusoro. Saka ndo nyau dzese ndangodzipatanidza ndikati dzichanda mukati mevhidhiyo ino yangu. Tichakubatai zvakare pasvika muchinotevera.